zvese ndadzoka zvakare nenhau yakaitika madeko yegara mumba part 3 yani yakahostiwa nani namunhu waMwari Twabana. Nekuda kuti vanhu vaita mapitsa ekuti hanzi ndinoda kunogesa kuti ndiye anori kuuya ndichinoita iwo feja vachita sei vaita zvokudoma macomments pandambomatasa anga akasvika 5477 paposita racho iroro kuti gesa kuti ndiye ani uri kuuya, guess who is coming. Vanhu vakashanda ndazvazvita zvangu nhasi ndikati vanhu vakashanda zingamboita ndikura nima ndobva chiinda chirege tichindoonawo vanhu vacho vangu vachiimba kupi kwa iye Gara Mumba wacho part 3 tisati tatanga kutaura zvokuti Gara Mumba part 3 zviyazviya ndauya ndakapfeka regaria nekuti ndionesa kuti vanhu vanga variko vanga vachifarira kupfeka mayelo kubva kumaprezidenta vakapfeka zvinhu zvine ruvara rwakayelo nekaruvara kunge keshumba kunge kembada toenda kumaartistiwo vamwe vazhinji vacho vanga vacho vakapfeka maregaria eyelo nezvimwe zvavangakaisa mumusoro zveyelo zvakasiyana iart dzavo ende tinozvitenda singati nemabhacha avanga vanawo nemamwe madhizainari akasiyana atasati tamboonawo takatimaona nhasi zvinazvo zvakanaka handiti. Uyezve vanhu vanga variko nhasi muzuva ranhasi vanga vachifarira chieni chirega tinge takamirirawo cheni idzodzo mabhimbo avo vanga vachiuya navo vakamirirawo nasi Tanagadezi vakangapfeka mabhimbo akanga achipenya saka ndangoti mabhimbo acho onomirirawo Sitana nemamwe vanga vachiuyawo nemabhimbo avo ikoko hazvina kushata. Hendei pamaprezenta apa inini regai nditi ndionasa kuti rudhende rwavanhu vana kufarira kuti Madam Boss vange vachiita se vachiprezenta maverengera ndachiita macomments during live stream vanhu vachidanzira kuti aiwa Madam Boss dai magara kumasikitsi kwenyu uku nekuti uku kwakunda pamberi pekamera motanga kumira mutase muchitaura regona risiri department renyu saka kuita masikitsi kwakasiyana nekuzoenda pamberi pechivhitivhiti wotanga utase kutotanga utaura uchiprezenta vanhu ava zvikanzi nevamwe vakutange vasiri comfortable kunge vasiri kunyatsa kufila kuti zvezve zvavanomboyesita vachiita masikita tazoti nikuda kwei saka nevamwe musatevedzera uyu chauya mamunaye uya nekuti chachacha ndo basa rake rekuti unenge achitaura achinoza achita nemumhino saka hatizoti ndezvangada kuita reka kuti changada kuti sakomotsolo uya vanomboteedzera kuti my name is Komotsolo saka pamwe ndezvangada sei zvangada kuzama kuita ina handizozivi ipapo asi ndofunga ndonasa kuti zvazita kuti ndofunga pavanga vakutaura pepe mahwi avo aita sekuti nedzimwe dzenguva vanga vaita sei voita sevapererwa nezvekutaura vozoita sei vozosimudzira tisingazozivi manje kuti pavanzi ndai kunoprezenta pacho vanzi ndai munotaura nechirungu here kuti tida kunzwa munhu usataura nechirungu here kana kuti kwete ipapo handizozivi saka sinogona kuzova kuti vanga achiregera kutaura neshona kuda vanzi nevanhu vavati ndai kunoprezenta taurai nechirungu kupadamwe ivo vanga vasiri vachiti kuda chirungu chacho handikwasi chinonetsa kachirungu ini chinotondinetsa zvokwadi kuda ndirikurarama ndikanzi nhasi ndanosvusvunura chirungu pamberi pekamera ndinogona kutoita sitake kuita kufirisa chaiko saka handipoti kuri vanhema ndinogona kutoti chinogona kuti netsei kana usina kuita seswedu usina kuchijaira kuchitaura pamberi pezvivhisivhiti vanhu vakataura zvakasiyana zveconfidence zvokuti hamufanira kuprezenta dzokerai kutiktok vanhu ava zvikanzi kudzokera kutiktok zvosa kuti manje semufananziwo uzoiswa kupi kuzimcelebhu zvikanzi presenter wedu zvikana munhu wakafurira kana kuti wakanyengera Madam Boss kuti munogona kuprezenta munhu iye une utsinyi zvikanzi vanofanira kutomboita sei kuromba achimbodzidzira kuti vakwanisa kuona kuti kuprezenta kunoitwa sei vamwe ndobva vatanga kuita comparison veduwe ina handisindadero vanhu macomment section ndo vanga kuita comparison vachiti dai maititi varivo vapihwa chitanda ichi cheice cream lollipop ichi chekuti itai presentation vaide vazvidambura zvese nekuti ndo department ravo vanhu ava vane madepartment akasiyana vanhu ava vakadero mumacomment section ndisazoti nekuda kwei vanga vakombeya sezvo maititi vari kuchando vanga vasiri kuZimbabwe sazini nekuda kwei asi ndezvazvitaura vanhu macomments ina handisindadero vanhu ndozvavataura handiti tobva paipa takaprezenta kwanga vachita kuya toenda pauyu vaimbi manje vaimbi pane wekutanga auya unonzi Raskeleb moza kuti ashwa ndisikamuzivi fesi yake asi chimbo chake chekuti Tokwe Mukotsi waya chaakaimba chiya ndaichiziva ndiye mufesi wacho uyu akakachena zvakaita akapfeka hanzi dzake dzeyelo vanhu vakatanga kudanzira comment section yanga ichita kubhemba yanga ichibhemba tiri kuranhema
sasi nokuda kwei nekuti vanhu vanga vachingopuwa zvinhu zvavo zvibrigadier zvanga zvichingonaiti kuti tsa ndobva chi hanzi waifanira kuya nechine mudzimai wako achikuti abheka list sandisi wanga achingogona kuimba 1 ndobva vabva kwazoya uya unozviti hanzi Rachadi unonzi aniko musikana iyeyoyo wazouya Kadichi uya wauya achiimba pepe Kadichi manje wanga shanza kuti munhu une confidence ende inini manje ndatanga kutomuziva nhasi Kadichi uya awaimba ini wandiimbira zvangu wanyatsa kundimbira zvacho asani mu comment section sekuti vanhu vanogara vachitaura vanokutaura zvinhu zvakasiyana asi waimba ende wanga achiziva kutamba zvisingambeti zvachaita mwana vati aiwa hanzi dzako idzi ndodzokukwanisa kutamba kuti dzakanyanya kuti mbambamba ndikati kuda ndositaira yacho nikupi yokuti unongochifanira kupfeka zvakadero asi kukona wanga chigona akika DJ vanhu ndo vanozotaura zvakasiyana vamwe ngati zvopera mweya zvinaiwe uchiimba kudero satiziwo chewadi wangoimba zvabuda wakati unoda kudonha wangoputsa udonha nanambozviona hangu kuti wangoputsa udonha nekuti achingoti sangu chi bvudzi rake ranga naro musoro make nemadhenzi ake nekuimba kwake kugona kuimba kwanga achita neconfidence yake wanga anikanduka DJ wanga neconfidence vanhu ndobva watanga kuti saka kana lena apo yetop 8 yakada zvokwada tiri kurira nema inobuda here top 8 yatakaenda kunovhunikira zvigumwe kutsvati chitaipa kuti titi feja ibude hatifungi kuti inobuda ndobva tabva pana standards Dadezi wazviclosa waita inonzi close the doors and open them then close them again ndo zvaaita Dadezi nekuti wasvika pepe nyange vanhu vaita hanzi kuti hanzi waenda nedhisiki vanhu vanenge vachitaura zvakasiyana kunzi waenda nedhisiki wadini nedhisiki rake iroro Dadezi pirigudza munhu wakaimba confidence dzangana dzoipapo ari 1 out nechi ice cream lollipop chake dzichiimba mamwe dzokapfeka mabhodiboni adzo waimba Dadezi wazvivharisa mamwe akatanga kuchukucha chiuno kudeuso chiuno chake chakuchukucha kudaita senyoka mamwe Dadezi wasvikirwa nhasi hatiri kuri vanhema wajaivha akadzika kaita iyoyo up and down achita dhudhu chayake iyoyo achita iyoyo kuti ndiri one style ndine wani wakanakisa wati hanga achita iyoyo wagona tiri kuri vanhema nyange vanhu vakati wanga achibatsirwa nedhisiki asi wagona ndoshuwa chaidzo tusingadi kuri vanhema wazvivharisa ndobva vanhu vatanga kuti maviewers manje ndo patanga kuti maviewers panguva iyoyo panga pachiridza Dadezi ndokubva akwira kusvika pa 16,000 ndofunga 100 handi munoona manje zvazoita kuti Seolinda vaendawo kupeji kwake vakadanzira kwavo ivo Seolinda vakadanzira kuti kwedu isusu tine maex anoita sei ari kugona kuimba zvedu zviri kuti ameno mune maex asingagoni kuridza muridzo kuti zviyawo kuti munoita sei handiti zvedu zvakarongeka ndokubva vaposta zvasa kuti ndizoona post ndazoionera kuZimCeleb peji kwavandaenda kuiona asi ndaiona kupi kuZimCeleb vanhu vasitanga kutaura zvakasiyana vakatanga kuti respect mukadzi wake uri kuita sei zvakuita izvi tiri kuona zvauri kuita tikati hatinei nayo chiregai tiisiye nekuti havasivo vanga vachiimba nhasi izuva rani raDadezi Dadezi uya ubva atanga kuzoimba iyoyo dhafukirira yake ndobva adana Madam Boss Madam Boss apa patwa mutambiro wakaoma vatamba vanhu vatiri kureva nama asi Dadezi wanga achibudirwa wanga akasvikirwa chaiko kutaudza kuti unoudza kuti wauya nemwoyo wake wese wekuti nhasi ndinoda kunovaratidza kuti kuhip hop ndizvo zvatinoita izvozvizvi kudepartment kwavo waimba nokuti kana kupanga achitamba achitenderera Madam Boss kudai kuvatenderera kuti asemuzambiringa achitenderera kudai kune Madam Boss ongotosvodawo havo zvizowo kuti vanga vachiziva kuti vachazonotamba pastage sadhafukorera asi chikomana changa chichizvivharisa chichinyatsa kuvaimbira ndofunga chachitoona chidhafukorera chake pamberi pake akachiimbira chidhafukorera chichichi zvanga achita zviya achita repenura iyeyo apedza kuzopinda mukamwana ingiri chinda dzangu ndobva pavazoti voenda pepe ndobva vadzoka vamwe vanoti munozviona sei
vamamwa peja zvikanzi munozviona sei kuti Madam Boss vatamba nani naSitana Dadesi pastage kana vamwe ibasa chero mapinza mari chimumba zvine basa rei hani murume wanenge ari pachitosapota here mofunga kuti anga asingazizere murume wacho kuti Madam Boss vachazonotamba nani naSitana Dadesi zvikanzi aiwa but Sitana Dadesi wazoita disrespect wabata chiuno chani cha Madam Boss nangu anaozviona nekuti dasvachabatwa asindakaita sei nekuti ndachinakizwa mumhanzi pamwe ndobva ndazonidzokera kudai ndachingona achingoita siki ndio ndanchiona pamwe abatwa hatizivi asi kutamba vangu achigona zvawatidi kuti vanhu wagona asingamboiti akaita nemafreestyle ake iwayo ndobva azvivharisa ndobva atanga kuita iwo marabarabara ava vanoita kuhip hop dambudziko remobozoti hip hop asati anyatsa kuiwisa ndoda kunyatsa kutoisitata nekuti pandainzwa vamwe vaimba vachinzi vari kukandirana zvibregedia nekuti vanhu vanotinoziva kuhip hop ikokukukwa chigonzi ndakasomba namba 3 asi ndinozizivani Sitana Dadesi namudiwa hudu tigonzi ndakazomuzwa gore rino ndo vandakakura ndichiziva ini Sitana na uyu namudiwa vari vaviri saka vangu tanga kukandira zvibregedia ndakasingazviwisi kuti zviri kubva nepichinda nepi asi ngoti makorokoto ndiwo mukombe wako watauya nawo uyu tichikupa iyo trophy yako Sitana Dadesi iri trophy yegold yako zvakangonaka wadi wazviita 16 dzako dzedze asi manje zvasita kuti vamwe vanhu vatanga kuti hazvina kana basa zvemaviewers izvi zveibasa rei nekuti vanhu vanga vagara vachida kuuya pano vada kuzoona kuti ndiani uchahwina plus chakaadvertiswa chinhu chegara mupapati 3 chakaadvertiswa zvisingaiti ndosaka vanhu vawandisa pano vanhu vakatova mucomment section tsikazoni kuda kwei vamwe vakadanzira kuti chikomana Wingy D ndo chakaita kuti chinhu chizivikanwe chide pasina izvozvo hapana munhu aiziziva kuti kune chinhu chagara mupa ndosaka maviewers akauya akakura kudai saka vanhu vanga vakutongoexpecta kuti nhasi kune mutambo mukuru uyezve vanhu vanga vachida kumirira kuti vaone kuti ndiani nekuti vanhu vanga vachifunga kuti pamwe JP ndo riri kuuya saka vanga vada kuona kuti ndiani zvoshuwa patop 8 yacho niyoyo kuti vanenge vachiuya ndivanani satizozivo isusu tatangwana chokuti panga pachiimbwa naSitana Dadesi vanhu vasvika pa 16,000.1 maviewers acho tongomutowo makorokoto end of story handiti tobva ipapo vamwe vanhu manje kumacomment section vanga vatanga kuti even paimba waSauro wasvika pa 16,000 maviewers saka tinofanira kumubhigawo nekuda kwei saka vamwe vanhu manje kumacomment section vatanga kuti ndo Sitana wedu watinoziva uyu chaiye zvikanzi nevamwe wagona pakuti wachuza the most easiest songs vanhu vanogona chiva chungu masongs aka ari easy ari popular anoimbika anoendeka asinganetsi kuimba pamberi pemhomho yevanhu pamberi pechaunga ndo zvaagonera ndo advantage yaita zvakangonaka mafanzana Wingy nemafanzana Sitana Dadesi vatanga kutota zvakasiyana vangati ingocelebrate iglory rake victory yachoni ndo zvitongoripo accept 16,000 vamwe vati Wingy akaita 14,000 last week uyu aita 16,000 last week munoti kudi saka ichocho chindasiya chatanga kupuwa macomments kuzimucelebs ndoko chachangobva kupostiwa hazvina kushata tozoenda pane vamwe vaimbi vakata siyana sana Vani Choga ndiye mumwe futi wauya akapa energy memwana nekuti uyu sekalazi tendele pana Vani Choga sekalazi baenda kundoimba pepe vasvika nezvimbo zvavo handizi kuti nhasi chisitera ipi yangu achasekalazi nekuti pavasvika kasekalazi ka vanga vachiita kutange vari kuita 10 seconds song yoga vanhu vakadanzira kuti muri kumanyirepi fast forward ndii muri kuimba masong ose asi muri kuda kuimba maalbum ose enyu nhasi muzuva ranhasi here zvona asi vamanikidzwa kuti uya here chii chaitika nekuti vachingoti vakangoti uya mubaditi kirikirikiri votoenda paya pekuti mweya masong awa ese aya vachidise vachichinjana chichinjanisa usati wambohwa kuti iri kunaka zvichinda nepi song yachoni vanhu vakachema pamacomment section papa vachiti matibatirira matijairira matisaiza imi michi sekalasi ndobva vamwe vakutoenda rwepiri vamwe vakabvawo ukoko vamwe vakaenda uko imimi musati madzokera ikoko vamwe vachiita rwepiri muri kuita ikoko vana Shinzomani ndo vamwe vaenda kundoimba ikoko zvaka zvichinakidza zvazvo vanhu ndokutanga kuti hatizi kuti ndikuda kwe vanhu vangovhunza Shinzomani kuti pawakaenda uko kunonzi uchiripitiswa unzi imba masong zvikanzi ndeipi song yacho nchimboimba kasong iyoyo timboihwaya wakaripitiswa nemashuru kuti satiziwo hedu asi hadi kureva nemama nana Gossip Warrior vanhu comment section aposta kuti comment section yange ichibhebhaka vanhu vakadanzira kuti
iwe kera iwe ngirikini gossip warrior since 10 years ago nanhasi uchingori upcoming artist zviri kufamba sei sazozivi asi mwana wamubhiga kuti ndiye mumwe muartist wadiwa waya akabhiga mhuri yake akaimhurusa akaita sei unorespekta mhuri yake hatizivo vanonzi chii dhadzati vanonzi dhadzadzi unoziva kuti toashua handimbodi kureva nema vanonzi dhadzadzi ndangasingavazivi ndakaonawo nhasi vakapfeka chinhu chavo cheyelo musoro chiyachiya ndikatoti ndononzi dhadzadzi yacho newo ndodatobvunza vamwe vanhu kuti saka vanoimbiri yavo yemusambo ndeyepi svikanzi ndechikusimudhanzo vamwe vakati bhai vamwe vakati dhadzadhi vanhu vakataura zvakasiyana siyana pamusoro pabhodhi dhadzadhi handiti ndozvaitika navhani choga wazvivharisa mai mwana une energiza yake kutongokuita iyoyo kuti uya mubhanditi achiti hwani yakadeo so unapesa soka kuti dhege kudeo so vhani chaga uya apedza kudero mai mwana ndobva aita sei nesaga rake raanenge anaro riyariya nguva dzese tikati hazvina kuipa vanhu vakatanga kuti munotiko neenergy yavhani chaga vamwe vakati tinotodawo energy navhani chaga vamwe vakati vhani chaga nyange mukamuvenga sei muchiti unozvipotera sekuti une munhu unosvina unoita sei kuda ndo ati yake kuda ndo style yake trademark yake ari kupinda nayo yakadero iyoyo zvikanzi nevamwe vhani chaga wakapenga muchangomufarira sezvo paakatanga pamwe maisamufarira iko zvinozvi muchaguma mamufarira sezvamaita tokwamba nokuti paakatanga kusvika maisamufarira iko zvino mangomufarira ndikati satizo nokuti iyo topu yekera kai vanhu vazhinji vangadanzira kuti vedu vetopu 8 yenyuka iyika atidi kurani makona munhu akawina top 8 ndiwa una mubairo unodiseva kuinda kuloto ende unenge utori muprofita asingaiti nekuti tukaba munhu wamwari Java waramba kupatiswa wapatisa vanhu wapasa vanhu ndokuunza vanhu vangatanza akaenda inazina chiderodwe asi vanhu vakatedzera temurere kuti wakaita kunoita resurrect vanhu vaya vanga vasingachazika ngune vanhu ndo vabva aisa ipapa parwendo runo nokuti vanhu vese vanga vachiuya vanga vatori shoko vanga vasingafungirwi nini vanhu kuti munhu ndiye handonzi ari mutopu 8 yacho rikurihwa vese vaive vanga vakati zizizi ndo vaunza zvikanzi nhasi angochuzwawo kuti chi ndoda kumbopromota vanhu vaive vanga vaitwa forgotten kuda ndo zvaachusa kuti chi aite muzivana nhasi zvakangonaka kuti sei kuti unofanira kurangarira vanhu vese nana Budi Sulumani vaimbawo varipo vanhu varwadziwa kumana vakati vakomana taita inonzi offside ministry nekuti hakuna munhu angachimbofunga kuti ichabuda yakaita saizvozvo handitika ndikati zvakangonaka vamwe vakati tapusiswa vamwe vakati ende munhu aiti zvikanzi mari yakahiryiwi zvokungodero saka zvazoitika nezvekuti mari iyi ye20,000 yai yazowedzerwa kasvika pa21,000 yasvika pa21,000 ndobva vazoita option yekuti hakuna munhu wadi wahwina so totoita sei tototi vanhu vatatu ndo vahwina vaive toita sei munhu wana 7,000 saka 20 unoti 3 into 21,000 rands dzedze 7,000 inda kubva ndaenda kunocalculate kuti 7,000 rands dzacho dzinombova mari kuma-US dollars ndo ndaona iri rate yanhasi 378 US dollars and 32 cents ndo yandaona kuda ukazondondawo pa-black market ukanyatsa kunochinjirwa zvakanaka unogona kuzopuwa pamwe 379 dollars US dollars ndio unowana ipapo pamari yacho ichatumirwa vanhu saka vati 1 kuzimuselebhu 1 kuyekera hamene kuti vazvitora sei papapo asi mubvunzwa nzi zita ramai vaprofeti kwaba muronzani ndio raita sei raita kuti vanhu vahwine chi ma7,000 vati zvazvina kuipa asi vanhu vangadanzira kuti show yedu tukaba mugara mumba pati 2 yange yakapenga kudarika pati 3 vamwe vari kuhati flopa vamwe vakati haiwa hapana zveshoyo waita pepe zvinhu chashinyangadza vanhu ava vanga vadero inandisindadero vanhu vangataura zvavanoda nekuti vanga vachifunga kuti vanhu vanga vachiexpecta vacho kunzi ndasacrifice kundopinda munasave ndonotora makindo manyurura ndounza mashangwiti vanhu vaifunga vamwe vanhu vanga vasingambofa vakafungira kuti nhasi ndo vavachaona musivana nhasi zvakangonaka ivo vainda vachoni vanhuwo vanga vachidawo opportunity yavakuwanisa kuti sei kuwana muzuva ranhasi saka regei nditi ndo zvizhinji zvandati ndava nazvo muzuva ranhasi asi kune vamwe vanhu vanga vachitanzira kuti koyu chachacha waitwa nani makeup vanhu vanga vachitozuma zvese izvi ndasingambozvizivisi tachingoti zvakangonaka isina chingoti zvakanaka kandi zvino vanhu vanonchi vane mari dzavo tabva ipapapo manje vamwe vanhu vangodanzira kuti
uyu chacha wacho nina madam boss vari kuita mapitse kuita sei kutaura tikati sati sekuda vanhu vacho vanga vasinatso kuzoriyesa kuda zvinoda kuriyeswa kudawo vanga vachishaya kuti vokomboenda sei kana kuti sati zivo mapurezidendi aina handisi purezidendi sati zoziva kuti vanofanira kuzvifambisa sei vakamira pamberi pezvivhitivhiti izvozvo asi ndovimba kuti rwendo runotevera vachaimpuruvawo vanhu vanga vachitaura zvakasiyana-siyana tinokwanisa kungotaura kuti kuda vachaimpuruva rwendo runotevera kuti zvoitwa sei zvinhu zvacho izvozvo zvakataurwa nemalekchara kupi kumacoment section kuti hasi zvamunoita munofanira kuenda kumaleseni imimi vamwe vanhu vakaenda 4 years kuyunivhesiti vachisitadha kuti vaite mapresenta mongomuka nhasi muchiti furo mutiktok comedy motoenda mototi ndatouya kuzopresenta hasiwo mashandirwo azvinoita kuti sati zivo handitika zvikanzi nevamwewo inongova favoritism yamunongoitawo zvako kungoti pamwe muri mafesi nanaprofeti kwabama otherwise rwendo runotevera itai kuti isi mafanzi tivhote kuti ndiani watoda kuona kuti ari patv achipresenta kuti ameno vana bhatibhati zvikanzi vana bhatibhati vanotoita basa totori better than ava dai vatodana vana bhatibhati kuda bhatibhati unoshandira ku1 section yekupi rekuna chitv hatizoziva kuti uzotenderwa kuti ndinoshanda kumadepartment asi regani ngoti pane zvinhu zvose ndo zvose zvandandava nazvo zvakanyanya kunangana nachi neirori mutambo wani wagaramba part 3 yatava taidu tichiona tichimboshaya kuti zviri kufamba sei.